ndinoremerwa ini haisiri nyore kuti baba vangu anofa ini shopu watora ndikati torai irrigation ndakashanda ini ndapedza chikoro pari kuitwa mairrigation ndindakaishanda inini vamwe vaenda kuzvikoro ndikaishanda ini ndakabvunza here ndakauya ndikamangara here kuti ndatorerwa irrigation yendakashanda ini mukomana wechituwa ari kushandisa irrigation 4 years ari kushanda andina kuuya kumangara ini Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Ukamwe masango ngati mumtaura message matambudziko akabatana nemurumo zita ndiani ndifunga isunguro uri mwana wamedu ndini mwana wamedu mukadzi saka tese tiri mumabarika sati dinyaya handisiwokuya kumba kwangu tiriani ngatikone muchidimbu mutape Lucky Sunguro wakaya kumangara Fungai. Inini kwabva ndaenda kumba kwa Fungai ndokukumbira kuti nokumbirawo zviro hazvina kuringana. Tochobva taapa mazuva nhasi takati netarisiro yekuti Fungai uchasangana na Lucky mukoma ake. Asi ndabva kufonyera Lucky apo ndichimuti zuva redu riya rasvika uripi? Zvikazvi inini ndiri Harare. Zvichireva izvo kuti isusu Mutape neMasadare hatisi kuchaziva kuti ana Fungai semhuri yaMedha Sunguro akazogara pasi here, nekuti taakuona mamiriro aita zviro ekuti isusu tikafonyera uyu nauyu unoti inini ndabatika. uyo akambogare Harare tikazeni unosenzi basa renyu Uyo wakanga ati inini ndakabatika. Ari kupi? Ari Harare. Ari Harare. Umwati uri Harare ndiye mumhangani. Anoite basa renyu Harare. Achiyazivi ndiwa kusiyana. Right. Lakuita kusare. aimboshanda kukampani inogadzira mafuta but izvo handisi kuziva kuti ndokwachiri here. Iwo ndichi ini ndiri kulogistics dzinopa mvura headquarters yesupport unit nechikurubi maximum prison. Zoke ndakubvunza kuti taure dambudziko yako handiri waona kuti ndiye kukumbira mazuva echikoramba zvekuuya Jabulani na Sunguro zvakasiyana. Jabulani ndiye mupurisa. Sunguro akakumbira mazuva kuti ndichinjire itete. Jabulani ndiye watumbiri Harare. Jabulani ndiye kwachimuna. Ndiye kutuzvita. Zvakanaka mwakapuwe masavoni. Ndakasiya pamba. Ndari masavoni akasiya pamba. Akasiya pamba. Zvikasainwa ka? Wakasaina ndiani? Ndisekuru vanotichengetera pamba mwana wasezvozvo. Akamutaura kuti yakazvipata ndika $45 nyendaino. Vanga vasina kutaura asi ndatozozvona ndauya pandachitora samoni kumba. Ndio makazonjaire foni. Mati? Kuti ndauya. Ndio makazonjaire foni. Ndakaisa message. Aiwa ndatoona samoni ndizvo. Asi makamona mukazonjaire 45. Ndakatozoona ndauna. Ndatouya uno. Ndikese. Saka tichaidhipo kuti taure nyaya iyi ndikuya kuti upasina. Tori matanda tinokutora masi. Kubhadhara. Mutaure nyaya yedu. Toizwa dariwo masesa zoiti basa rawo. Ozogura nonga asipo semhuri yekwasunguro.
chichemo china ndinacho mutapa amusi chichemo kwendiri batati ibvisai mari 45 muchode kutaura chichemo asi asiyo akanyambomangara nyaya yatoshupa iyi yemunda iyo akamangarwawo iyo akamangarwa saka wobvise mari wotaura visaiyonayo fungai vozopedzisa ndoda kubetserwa ndizvozvo ichokwadi ndosaka muri kutoona ndiri kutobudisa mukoma ako akadzungira kwamambo asi adzungira ane madzungiriro akaita kuti mimi muri kuya muri anditi samundi racho munaro nafunga isugura nini amtamari balance yetu inoere pendinongodzokere Harare apa ndotsvaga weyo kutoti ikasike kuuya tati pendiri kundodzokere Harare apa mande apa tototi ikasike kuuya ichiti ari chibhedhlera chekuti unokwanisa kuitumire ekukwashi mufoni hazvina dambudziko hazvina dambudziko balance 20 muri pekunyore foni sia situdi pinani zvozvo leidzirai namba dzenu 468 420 Agora tu pode usar 0773 503 635 Mande ndo pendiri kudzokere Harare asi ndiri kutasira kuti kusvika Friday ndinofanira kunge ndatumira Masesa mtape ne masesa nyaya kwasunguro makaitwa kuti vana vamai kuru nevana vamai pakazoende kuite dambudziko rekuti pana akazoende kopinde muyadhi kuise waya muyadhi moumwe mudzimai yanga ndichazotisa saka imwe right mune iri mhatso mbiri dzamene mhatso dziri mhatso mbiri makagara sei magarire makaita kuti apo pane mhatso ngana muri mhatso ngana pane mhatso ngani apa muri mhatso imwe wababa mukuru awo ndiye nasekuru hanzodzi dzavo auye kuzwa mhatso imwe ndiyo iripo mhatso imwe ndiyo mhatso imwe ndiyo iripo imweni mhatso hapana iwe une mhatso ipi mhatso diki alright saka waya yakamira sei waya yakagadzirwa sei pamusha penyupo vanongoti isusu muchidii Fungai baba pako iwo ndakapasvika zora ndai kusevha Samuel pari kubvunza Mutape nemasadara ari kubvunza kuti danga remombe riya riri paya pawakaguridzana iwowo newaya because waya yako iwowo ibabe pamusoro danga newaya yakadzika kwenda kurwizi ndo paari kubvunza kuti Laki wakauya chiti iye munda wamai yangu watorwa
ndopari kuchibvunza kuti kunyange reasipo danga rari riri padhuze nemba dzako iwewe ndikuzoita mukana wekudimbudzira vaya kudzika murwizi ndo parada kuti nyatso kuti kumboswa yochizonyatso kuzodzewa iye kana lake ana ndatiti kupe muono kundakashapa pako right. Chekutanga ndechekuti munda uri kutaurwa kuti munda wamai wavo inhema, hausiri munda wamai wavo. Regedzai ndichipa tsigiro yekuti hausiri munda wamai wake sei. Ichi chishano chababa. Munda wamai wavo wakatengerwa mai wavo uri kurodhi, kuhighway yekwenda kwaMawe. Opposite yacho kune semunda wakatengerwa wamai vangu kunonzi kuChirambadota kusingagarwi. Minda yavo yakatarisana. Ichi changa chiri chishano chababa chawaita zveirrigation. Mukaenda kuChimanimani kutori neregistration yeirrigation yavaidiridza munda wababa. Taitotanga tatoshanda munda uyu tisati tabvumirwa tese mhuri yaSunguro Medha kuti tiende kuminda yavanga vakatengera madzimai avo. Saka baba ini ndine mutwini wangu wandinaye last born kumba kwaMaiguru. Tisati tanogara patakugara izvozvi taigara pamwe chete naMaiguru, imba yaMaiguru iri papa, isusu yedu iri papa. Mai vangu vakatiberekera tese tiri 4, inini nevasikana 3. Ivo Laki uyu ari kunzi Laki uyu haana kuberekerwa pambapa. Umwe anonzi Gabu haana kuberekerwa pambapa. Umwe anonzi Keti haana kuberekerwa pambapa. Maiguru akaberekera vana 2 ipapa. Pakatanga mutauro wakatanga kungoitika zvepabarika, ndofunga munozviziva. Ndopo chiti baba imimi mainini endai munovake padanga, ndope ndaa kuti munovaka. Padanga ipapo panga pane space diki yanga iripo, ndopo chinzi naana baba na baba wao. Ndikati nzvimbo yese iyi ndini ndakapa mukwasha, nokuti baba kuti vawane apa vakapihwa na baba wa kuzigara vakwataerwa nekuda kuti vaigara parest camp, hondo yatsviriridza. Ndiana sekuru ndio kwakabva mai. Mwakafenza ndiwe endini wakataurana pamusha penyu, mwakataurana kushaya kwakaita baba ndati mwaifenza mwakanga mwataurana kuti ndakawataurira kuyaite chidhima kete. Ndakawataurira nekuda kuti ini pendakaroora baba vakataura kuti pari kugara mai venyu hapasiri pekwaSunguro, pari kugara mai venyu ndekwepataerwa. Iwewe unofanira kuti wako wakaimba usanovaka mumusha mwana sekuru. Ndapenda ndakati mai vako vaise imba. Iwewe unotanzi wakafenza iwewe nzvimbo yataera inzvimbo yepaSunguro munda wababa, chishano chababa. Pendakarongedzerwawo nababa kuzi iwo kana wote kuwaka sinzi waroora ekwataera hana inapa apa apane nawo nekuti vakapana. Right, pamhatso dzenyu mbiri imwe ndio pende kuti kunasozisa kuti mwakataurirana here mukoma nemunun'una kana kuti munun'una nemukoma. Right. Munhu wekutanga wandakabata ndakabata mukomana mudiki mutwini wangu. Nekuti baba vaigara vachitaura kuti panosara vakomana 2 matwins ndio vanodimburirana pamba. Ndi baba. Right. Saka ndakabata mutwini wangu ndikati hona pane pendakanongedzerwawo nababa, saka ndikuda kuti ndiisewo imba. Mutwini akati ndapanzwa ndina dambudziko nazvo, asi tinofanira kuti udze mukoma mukuru anova iye ndiye Laki akamangara chinyaya. Ndikabata mukomana number 2 ndikamuudza ndikati inini handina dambudziko nazvo, asi ngatibate mukomana mukuru. Vobva vati regai tisvise nyaya kune mukomana mukuru. Mukomana mukuru wakabudisa muromo wokuti iwewe kuti ugone kuti tikudimburire tinoda kufanira kunge taunganidzana tese nevana vakaroorwa vauye apa totanga tavhota kuti zvinoita here kana kuti hazviiti. Pache imwe itaurana
nevasikana vakarorwa vange varipo tivhote. Saka ndati mwamachitaurirana mwese. Ehe. Tichitaurirana tese. Mukazoende pachibvumirano chekuti Pakaita 4 years. Pakadaro. Pasikashanda. Pasiri kushandwa mukasvika izvi zvinhu zvese kana waya dzakaparara 4 years kubva kufashaya kwaita baba vaipashanda naavo. Hapana kuzombobatwa, hapana kuzomborimwa. Mai ndizvo here? Ndizvo babawe Mutapiwa. Inini ndakarorwa tikaakirwe dzimba pamwe chete. Murume wangu inini vaigare kurest camp asati andiroora. Echichibvenge hondo yanga yatiriridza. Kwakwende pana babangu ini akandibereka ataero juniors. Alright. Zvikazi baba ndashaya pekugara. Akati zvega iri gura ndinaro chiakapo mukwamba Kutaura sunguro. kutaura medha. Alright. Medha yakwakuakira maikuru pauchizoakirawo inini ipo pokatembana tagara pabarika munoziva kuti panondonetsa. Takungokweshana baba vaya vati vakadzi vangu ndodapuwa ndoda kuisa irrigation. Saka ndoda kuita irrigation mwese tinoshanda. Takaushanda mundo techitiswera tiri mvura kunyure jecha rekuisa semende mugero kwawakabva kukona. Techiudiridza mugero techitore dhamascope yekurevhura kuti pamuzvuzvo. Tisu taibata nemwombe iwaende kudhibhikwa. Ana vechi iwawa naiwawa vechinongera matombo. Kusvika mukasvika amuna kana buweba kwakutange kurima irrigation. Tarima irrigation takungonetsana. Baba angu anoti aiwa mukwambo ndotaura anoti mukwambo handidi kuti ana angu anetsana wangu newako mukazi. Ndakupa uyu futi pamwe pekuti adini ake. Baba acho akati topuwa hemwe stendi iri iwe ucheda imo wakapa ndairimapo muriwo. Baba akati azviti padhuze nedanga endange pamberi kwabva ndapa kwaugara zvedu techirima irrigation yedu. Baba akati zvetiri kurima ndiri kutengesa ndoda kuake shopu tizoode pekuzororera. Tairima kuswera urimo kuti takataka. Iwo anga atokura akomana akuru atobuda aenda. Tapedza kwakuchigara. Baba yaozoshaika zvawo. Ashaika baba. Mwana uno baba afa hana nechaakabudisa pakaungana anhu kuti baba angu ane munda uyu. Baba angu ane property. Hana waakataura anhu ese akazara. Kune eka riri kuirrigation. Hana kana kumbotaura. Kana kutaura kuti mai hambai tohambire mari yababa hana. Wakachizovhomoka ega kwenda kusvika kuya zvikazi iwe tinokusunga iwe. Kutaura iye. Endai motora Violet tairwa ndiye muridzi wemari. Unonge Violet munhu. Yeah. Echende chimani wada kutengesa shopu. Zvikazi pane mukadzi wacho akanyorwa apo kuti musauya naye hapana cheunobata ba. Saka mwana ndikokuti baba Mukadzi mukuru. ndiri mudoko. Ndiko kuchiti mwana unoti mai panapa pakabapa puwe imomu ndiana sekuru. Imomu mukafa munoshaya pekudini ndoshaya pekuzogara ini. Inini ndoakape mwairima paya pemwairima nanamasi ndiri kutoparima ngemukati mwacho kudai. Ndikati taurirana namukoma ako ngokuti iye haadi kuuya kuchitaurirana neni. Unondoite chinyarariro kundozozwa ngano. Saka mwana aite kudaro
woenda kwakwende Harare ndizo zvawandifonera mama ndakadaidzwe Harare kuHarare Garden ndiraki tapindemo Raki wakati ilili chitoro ngechangu inini ndiraki irrigation inohambe yekwamatano tinochipagabu shopu ngeyangu iyi mundu wababa uya uzukukoiwa wasiya wakadaro saka mwana ndiko kuchiti neniwo inini wona yanhu ari kundoshanda mai ndikatoramba wachitaurirana naye kusvika mugurirana akati uri kuramba kudigurira mukoma uri kuramba ndiani Raki ina uri Harare uri kuramba chitoro wakati ngechangu irrigation wakati ngeyangu mari wakaenda kofambira mimi ndimi maigurere ini maiguru akashaika vana vamaiguru vaumwe naumwe hapana nditi hapana ndiwo akamangara ndiwo akamangara amwe acho ari kufika nditi umweni uri kwamhakwe Ana kuya panonasa. azi akati wazoona kuti zviro ndakanyanda kanyi kwakuchiende kuna uyu zvikaziwo mai yako ari kuramba kushandire mari yanu usaine mari yababa udaro ndiye Raki uya mwana kwabva uya ndaenda kutorwara kwakuuya ndiri kumba kwauyu mai zvazi endai mutotora affidavit musaine mari yanu yababa ndikati iye unombonditenderera ngenyi zviro zviri zvangu zvandakashanda nei nemurume wangu iye une mhuri yake munda iye baba akanditaurira kuti Raki ndamutengere munda magirawo pamusoro mai handiti mwataure zvemutazo muri kuti mwakashande munda mushawo imwimi nemurume wenyu namaiguru saka uyu mwana wamaiguruka ndiye nyakumangara kuti ndatorwe munda ngemuning'ina uri muning'ina right saka munoita sei handiti panopaurerwa naye wakatogura ngepakati ndofunga kuti vamapaika vakapawa wakatogure kota echisiya kwese kwakadaro kusira muirrigation anoti akatotora inorimwaso chimbomira tichiriita iri kurimwa nemukomana wechitu zvinhu izvi mutape tiri kuti tinachikwadi mukana wekuti kana ndasvika kwemuri ndinoremerwa ini haisiri nyore kuti baba vangu anofa ini shopu watora ndikatitorai irrigation ndakashanda ini ndapedza chikoro pari kuitwa mairrigation ndii ndakaishanda inini vamwe vaenda kuzvikoro ndikaishanda inini ndakabvunza here ndakauya ndikamangara here kuti ndatorerwa irrigation yendakashanda inini mukomana wechitu ari kushanda ari kushandisa irrigation 4 years ari kushanda andina kuuya kumangara ini mai vangu havana kuuya kumangara nhasi uya undimangara nekuti zvanzi ndabimbura kakau kekuti ndise imba hausitori munda wekuti unorimika mai vangu vari kurwara wasitoroka kakatu kuna ana sekuru ari kutaura kuti mai pavakagara pasitendi yangu last born mufamily mana sekuru mai vako kana vachinge vasisipo ona zvekuita because baba wedu akakupai munda wesewo hausi kushandiswa apa vanobva ndochinodimbura pekuti ndizoimba ndine mhuri ini zvonzi zvashata ndakanganise chii dai ndandiri munhu wenoizi pakatorwa zvese izvi mairrigation ese andaida ndisakaita noizi mai vangu vasiriwo vaidai vakauya kudare kumangara tinoda kuchinase kuziya munoziya kuuye kudare kuuye kugadziriswa kuti zviro zvifambe chakanaka munonga mwatadzikana kugadzisana kumba kwenyu saka toda kuziya kuti apa hino pano chizwinyi manje right mutape tine mukoma ari panapa mukoma mukoma mwana wemukoma wababa mwana wamukoma amedha sunguru uri mukoro wamedha Mwana wamukoma muka ndaikumbirawo kuti mumbonzwa statement yawo yaanogona kutaura and chekutanga munhu mukoma wangu uyu Lucky wakambotorana here nevasunguroni
ndoke ndiri kuda haana kutorana. imwe muchititaura iti izo statement asati ataura taende kuzwe kuti pakafa Medha mari yake naona Masunu haisati yabuda. ishukwani Uruzizwa aishukwani haisati yabuda. Tinoda kuti mai awa vadini adye mari murume wavo iko zvino akurwara anditi ngaifambirwe mari. yeah right one toda kumbozwe masoko ekuti imwe muri mukoro kuna Medha toda kuzwa kuti zviri sei pamhatso pamunda ipapo titaurei pachidimbo nyaya yawo mukoma haana unge atitaurira takatozoti yandoye kumatatu haana kukwanisa kunge achitaura nefamily kuti munin'ina waite zvakati tandizote kundozwawo kuti munin'ina petatouyawo isu chivhuma basa zoti vakamhanga ari kuzi kupi kudare taitofungidzira kuti nhasi tichasanganawo nawo panapa sezvo akamhanga takanga tichifungidzira kuti nguva dzimweni nyaya ichatanga yadzeiwe mufamily asi yakakorera haina ngobvira yataurwa mufamily kana kuti yakaitwa sei haina ngobvira yataurwa kuti paakazotoi kutomanga I think paya pavhundushaika kuba munini ndo paakasvika nyaya yadini haina ngotaurwa mufamily kuti kutori nana mukoma akuru ariko zvekuti yaida yakatambogarwe pasi iyena mukoma wenyu uri Harare iye ndiye ere mukuru family yaMedha ndiye mukuru kudzimadzana unga munini adzana bakuru aripo akuru anofanira kuziva nyaya ino anofanira kuziva nyaya because inyaya iri kumusha inofanira kuti izikanwe ngapo kwakurongerana then mutaurira kuti zvinhu zvedu dairi kuti zvishoma zvakachakachakana saka iye ndari Harare anouya sei ari kurarama Harare ngatichingoti isusu muchidimbo Mutape sekuti isusu pazuva ranhasi mange mechida kuzwa inozinzwisa yemumhangariro wakanga akabvungarirwa iye manje isusu tinochizotarisawo tichachizwa tochimuzwa iye nekuti isusu nesti dare redu ririyo musi wa22 kana kuti musi wa22 February kana kuti 8 March tinochibvunza mumhangarirwi kuti yofunga isunguro ungaita here chikwaniso chekuti isusu tikupe madheti mairi kana kuti tokupa dheti rimwe kuti musi wa22 February unenge wakasununguka here kana kuti musi wa8 March kuti tione mukoma ako Lucky Sunguro kuti anokwanisa here kuzoti andida kuzwa shoko. Takupa iwo Sunguro fungai kuti musi wa22 February kana kuti musi wa8 March dheti rakakusunungukira ngeripi 22 February kana kuti 8 March. Pamadhesi amandipa ndiri kukumbirawo regedzai nditsanangure Mutape kuuya pano handiti zvikwanisiro handiti ndiri kuremerwa ndini chete mukomana ari kutarisa mai avo mabhiuzi andiri kubhadhara pana mai kuti vasvike pavari avo ndiri kuremerwa Mutape ndoda kuti ndikutaurire chokwadi saka pamadhesi aiwa tikubatei ipapo saka tanga techiti isusu sedare tiude kuti mai avo aende kotora mari dzavo dzemurume wavo wakafa handiti antu anodikanwapo ngaapi antu anodikanwapo iwo wavo anodikanwa ndiye beneficiary ndiye spouse yemurume wavo wakafa apiwe mari dzavo aone kurarama kuti iwe usaone kuremerwa. Taura hili maji pamusoro ili changami inini mari handichaifambiba unondiuraya kutondipedzisa izvozvizvi musi wandastroka wanga ari kumarinda hapeno zvaaita echikure parinda rababa wakakure parinda rababa kobate rinda rababa munonditaurira here kuti konobate rinda rababa mai vasingazivi kana nehangadzi dzake naaningina nemaprofita sabhuku asaiziva sabhuku nini ndakatozoenda ndichinobvunza hanzi akataura nyaya yekuti ndiri kuziva zvandiri kuita sabhuku ndakaenda ndikandomutaurira uyo anofanira kuti atitaurire kuti chokwadi ndiri wana waMedha here kana kuti uri mukadzi waMedha ndofunga ndo zvinhu zviri pachana kwese baba takarapisa tese tikawiga tese baba but iye unoende kumakuwa uchinobata gwara baba
isusu hatizivi, ava havazivi. Zvinotaurei kana nemi izvezvi tiri kundozwa vanhu vanongobva Harare kuona nepamakuwa kuende pamakuwa. Ndoda kuti mutape muinvestigate, mutume kana wamapaiki munobvunze mamhakwe kuti chiri kumboitika pano chii pamakuwa. Vakainvestigate vakanyarara zvisinei kuti vanhu vanoda kupinda mumvu. Vanhu vari kuuya vachiende kumakuwa, uchionekwa kumakuwa usiku. Vari kunoitei usiku? Guva ravanobatwa rababa iri havana kuudza mukadzi wacho, saka kupumha mai vangu kana kuti mukadzi uyu haasiri wababa. Isusu hatina kuudzwa. Kuti ndakaenda ini ndikavabvunza, pendakaenda ndichinotaurira sabhuku ndichitaura nyaya kuti pendakanongedzerwa nababa kuti ndiisewo kamba ndadambura zvinhu zvandisi kuita ndiri murima. Sabhuku ndakanomuudza kazi mai wako wari kurwara, nditi unawo kutaundi, ndikati hongu. Zvikanzi ndichamirira kuti vauye ndouya ndopaona, usatanga wadiwawaka. Ndikati handisi kumhanya, ndokumirira sabhuku kuti muuye. Ndopo ndobvunza ndikati ko imimi nyaya tiri kundonzwa kuti guva rababa rakabatwa. Ndine audio yandinayo ndakafonera mukoma yendakamubvunza kuti guva rababa wakaribata sei. Isusu vana tisiri kuziva, but takaenda tese tikaviga baba mukoma iye Lakisunguru akandipindura mubvunzo wekuti iwe wakarambidzwa here kuende kumakuwa. Audio yacho ndinayo. Ndakambobvunza kuti mutemo kana munhu kana afa ari baba unenge aine barika, zvinhu zvake zvinotora nguva yakareba sei kuti vana mugare mushe zvinhu, nyanyei pachine another spouse inenge iripo. Because isusu tikatarisa tinoti baba vane 4 years, rinenge tatosenzera 5 years. But petakaita nyaradzo, iye ndiyo anga agadzwa sababa, uye akaiswa nawanji. Takafunga kuti mamwe maissues ekuti pane gejo, pane chakati, pane bhara, pane irrigation, zvichadini, zvichataurwa sekuti wanga agadzwa pamutemo. But akasvika kusimuka, hatina zvakataurwa. Isusu tiri vana vasikana, handitika. But aenda, takazozwa uye akutifonera echiti pamwe munogona kufonerwa kuti huyai. Taziti tiri kudiwa kuHarare. Tikazi isusu havana kutiudza, bva aenda. Adzoka takabvunza kuti yange iri nyaya yechi, tikazi yange iri nyaya yekugowa zvinhu. Ini ndobva ndabvunza tikati nyaya yekugoyiwa kwezvinhu zvemurume mukuru inogoyiwa musango here Mutape? Aiwa kwetu. Munhu une musha, munhu une ana ake. Ine ndiri musikana wakarorwa. Ko ndikadzoka ndinoendei? Pamba. Saka pamba pacho hana kusiya. Kana aende badza chari chira baba hana, wakazvivharira zvese. But mwana akaunganidzwa anga ari kuimba diki. Zvakanzi hunzai maturuzi ababa. Tikaunganidza neanga ari kuimba huru. Akanyarara nazvo kuti zii. But takauya ritakamangara Mutape. Hatina kumangara izvi. Ina takanyarara. Kana mukadzi wacho akaera kamangara. Hatina. Saka zvakureva kuti isusu nekutokura kwedu titaanekuisa nyangwa akwasha. Sewangu angada kutouya kuti asekuru atitsanangure kuti isusu kwaanofanira kuendesa mari ngekupi. Saka zvinoratidza kuti isusu hatisiri kwasungu. Kuti kana chigrebha zvinhu zvese vamwana varipo zvinorevei? Ya ndio zvikutaura kuti izvozvi sekuti haana kuuya pano waifanira kugara panasi. Waregerere iyari yakamangara. Dzimwe dzenguva Waregerere iyari yakamangara. Isusu tinaa 11 days. chokwadi chekuti uri kutotye kuutaura. Ndakaita 11 days. Kubatana Mutape kuti kubasa zvinhu zvasunga. Pachine 11 days, pachine nguva. Ndokuti varume vanogona kundibatsira. 11 days. Saka mukoma yake yechivhumbu tiri kutomuda mukoma wenu. Saka isusu mari dzacho tinodziona kuti fakazi hombe. Unotaura ngezvinoite mukororo. Izvo mari tinodziona Mutape. Tine bhizi. Vakwane 9 months vakastroke wasingafambi wasingamuki. Ndakaedza physio every day $15 pasina any medication. Mukomana irwani nakwasha. Nhasi tiri pano tahaya mota zvakatota zvese izvi. Tichibva pana tinosodzi urwere hwekutoteka futi. Wanaiwa izvi tongori pano kupindwa nechana. Ichiziva kuti hauyi. Ndoroti kunobati pano wanga akataura kuti wanga asina. Saka isusu tatikukumbira Mutape kuti nyaya paita kakudhererana hazviitira kuti mutitsvagire another solution. Kana kuti tiende kuHarare kudhuze kwake ikoko mutiripei kunomwe mama. Because tinotora kuti tinowaster. Notozotikonzera kana arume anotidzosera kumamisha kuti dzokerai amuna unobika rudzi rwenyu. Tumurapisira ana mai enyu anorwara. Muramba muchinoita ma-up and down muchienda kwana mambo nyaya dzisingatauri dzichipera.
haisi mhosva yedare iye wakutaura haisi mhosva yedare. Izwa mhosva ngehama yako. Saka munudi mukaone munhu aende kumaguva unomufunga sei? Wakatomboya mukareke kuuya. Ini ndakawirira na secretary akati taiva atotaura na bosi wangu wekubasa. Saka inini ranga richiri dambudziko rangu here kana maifanira kutaurira iye noti pa 11 days maifanira kuti mumuudze kuti date taposponda nekuda kweuyu. Ranga richiri dambudziko rangu here kana dambudziko ranga rakwenyu. Munhu akataurirwa iye. Saka waiuya ichiendepi? Waiuya ichiendepi? Saka wakauya kuitei uno? Kuno wakauya kuitei kana anga akataurirwa? Yofendi kugadzira musha wedu. Zvaari kuita mukoma wangu ari kunzvera. Anofanisa kuti nhasi muri panapa. Saka toramba tichiweste mari here Mutape? Tichinyudze mari mumatope? Ngaatsvage mari yetransport, ndiye atadza kuuya, ngaatsvage mari yetransport tiuye pana, tinyurambe tichinyudza nyaya mumatope. Sekuru. Mere sekuru wako. Anoda kungotaurira. Tokupai nguva naye kwatairo. Aiwa, haudziisi aya va. Hauna masimba ekudziisa aya. Ndati kuti musikadi budai. Ndati kuti musikadi budai. Ndati akudziisi aya va. Aya ari under chief musha. Antore nhau. Nhau emaona ari apa. Hero. Muriye kwatairo. Masikudzire kwakaitendiki. Masimu dire wakaite makumbo tipe yo $5 mukoma mudarira makumbushi kuye kutonga mudare mwe Andina mwe kutonga ine. sei wati usanditora. Aiwa, handisi kude kumaseva meeting. Handidi zvekude pasocial meeting. Aiwa Alex. Ukona kusendenyeni. Machena musoro maana makurene kuberwa kwenyu kanaka titi. Mwaya kwa mambo musha. Kana mwaya kwa mambo musha. Kana aya chitoro aya ari mambo musha. No amira tibetsera. Tutisi imi mamuna kana moso aba. Imi mamuna kana moso. Imi mwaya kuputura nzei. Yaya kure ina moso. Abise. Ndiko muri kutambudzika nemhuri yenyu. Asi atisi kutambudzika ba. Ndiko muri kutambudzika nemhuri yenyu. Moto tivhiringidza. Unorambidzai chivozwa dzoke tokubai masamoni tode kuasunga mudare rinotera iwo wavo anditi budai henyu tati budai henyu tati budai henyu unotaro kuti musati foto urikuona ndiyatairwa ka takuzoasunga ari kuye mudare muswa wati tatidare riri muswani munyika mwamambo musha muuzwa matauro ari kuita tiri kuzoasunga mambo apanapa kurambidze anhu amunangako uri chii munonga muri chii mucharipiswe ng'ombe muno vanhu vekwatairwa musi wacho iwowa zita rao ndiani tati zita rao ndiani Bernard Taero maitaura yenu inini ndakutaura nezvekuda inini andi Mutape munyika yangu ndakaberekerwa mwamusha inini mwana wandivhiringidza handichauyi futi kudareba ndiri kurwadziwa ndinauya kusoroka kechipiri ngaachipedza ega echindipa mari dzangu dzendahairwe motikari kubve kwaMutare echindipa mari dzendahairwa namasi kubve kwaMako
wandinetsa mukomana kungamurumo asi babanguru Timothy anga aripo asati afa handisi kubonetswa ndiro asi iye haatodire kutondiona muhope mwangu endakasiroka kudai hazi kumbondiona isi tine urombondika hatina chetingaita munhu unofungwa ngemutero chetinotoita ngechekugadzise zvironzo zvaanhu mapazo wakauya akamangara kumangara kana kumangara mwese takabvuma kuti ngauye uyo wakamboti regere kuya echichizomwe mukoma wacho wakuzi uye kudare haachauya sei mwechiramba mwechinzvengano ndakapa excuse yangu handiti vakataura nemukuru wangu ikazi mazuva ake ese akapedza mazuva ake kutanga kwegore muhurumende munozviziva kutanga kwegore kubva musi wa1 January chitaurai tomupa mazuva aari kuda tichibva kutanga kwaJanuary ndindaanda kutotanga ndichitofona ndasaifona here vamapaiki ndichibvunza kuti dheti mazoti riini waitofona neini ndiri kufonirai pari tichisenda nemameseji ndizvozvo ndosaka ndiri takude imwimwi ekwataerwa nasabhuku wenu chikutukutu kuti muye mudare munomu tipedze nyaya iyi sabhuku wenyu neekwataerwa neekwasunguro muri yese tokusungai izvozvi futi tipedze dambudziko iri manyari kurwara ngenda imini handichauya handichadi mucheketeswa nyaya amuna hama dzenyu mukunda wenyewe munomu amubheti amira tibetsere munomu amubheti munomu yakuyananiswa munomu kati munonga kwechiuya kudari kwacho kumbirie mwana wenyu wati haasauyi kudari muzozwe zvinotaure dare muno hatiri kuzvizwa mani asi hazviitira kuti amirirwe iyasi kuti zvina anamai mukati munda wamai mangwana zvinozozvisupa lakini munda wamai handi wamai bangawababa maiyo dai mwangu angoshingirire kuti panoziuya kudare kwacho mouya kuti musangane naye muzvapera ikauya kundurwa futa ichatoarowanesroka tu tikutochiradi kutochema kwangu solution toita sei yorowa here mari dzenyu mari handidai unondurwa haimboenda kugora baba waende kotsvake kana imimi mutape munyika mwenyu munotenda here kuti usimambo ine ndiri kuzukuru sauro mberi mayangu mwana wasauro mberi hapana unoende kokure gora raana munhu mwadaba saka iye unoende chizwa iyo tikamutonga ega iyi ngeimwewo iyo yekumakuwa iyo tinomusunga tichimutonga kuti ude yenyu iyi yemari ine handikahambi sekretari taringoti sisuwo muchidimbu pamusoro tisamanikidza mai ya zvaataura ataura nepfungwa dzavo nemwoyo wavo adzikadzike pasi pemwoyo wavo saka zvemwataura indazvizwa hamudi henyu asi kana mune vana venyu vachanasa kuzokunyengererai kuti mai tisadaro munonyengerana muri kumba kwenyu asi mwataura zvemwataura vana eya chinokunetsa ngechekudai iye uri pabasa ndiye uri unosapuraya mvura inoende izvati uyu uri kumurume akanaka mwamuna wakingagare saka iye wacho ngaataure chaarikuda iye isisu wedare hatina chetakapangana naye hatimuzi nehope yakati hatisi kuti mwakapangana naye wati hanzi sei asikazi kuya papa uwo mukweso kubvunze dare kuti sei asikazi kuya papa asi munhu akafananisi mungabvunze dare kuti munhu asikuya ndii nekuti dai zive kuti ndakamangare nyaya ndini ndiyo wakamangare nyaya waifana ndakamboimangarawo rimwe goreni mwachiri kumusha onini
baba achenjera hivi pamusoro emutape kati isusu muchidimbuka ngatirege kunyanya kumhanya namaisunguro. Maisunguro aso akamangarwa munomu. Munhu akamangarwa munomu ndifungai sunguro nalaki sunguro. Saka mashoko akudzamisa maisunguro pamberi pamutape nedareka. Isusu hatitangi tapinda mukati maoba nekuti isusu wamhangari mumhangari nemumhangariri asati asanganiswa. Hatikwanisi kunyanya kutambira kana kudzika nemashoko akubudisa maisunguro haasi womumhangariri. Ndataura kudhara kuti maisunguro atiamangidzi ati handichadi. Ngazvitaure vanitsvage dheti rekuti tova pani zviri kwemuri. Inini mazwisisiro endakaitawo mutemo uripo izvozvi weZimbabwe unotaura kuti kana murume aina akadzi ake kana kuti 5, murume akafa, zvoreva kuti kana pasara 4, maspouse iwawa ndo ari responsible nezvinhu kwete vanhu. Mazwisisiro handizivi ndakagona nyasa kunzwisisa izvi. Madzimai acho ndo anofanira kusara aine chini maproperties. Saka handisi kuziva kuti ava mukoma angu honde yavo ndeyei yekuti vari kumhanya vachimbunyikidza zvinhu but another spouse ichiripo. But une zuva iro rakamboekwa consulta. Regai tikupindurei. Handiyo nyaya iri mudare nyamasi. Yemari dzenyu idzodzo. Nyaya iri mudare nyamasi uno ngeyekuti uyu wakapfurikidze stendi kuise waya kwamai ava. Ndio etiri iyo aiwa saka hapo asi pepa iri mutape pepa renyu rimechiri nyora rine pandaona panenge pari clear kuratidza kuti ukazvidza dare ukatadza kuya nyaya iyo inodini aitaurwe aitongwe noti wazvidze dare saka mukuzvidza ikoko mutape chikumbiro chetanga tinacho ndechekuti dai anga ari pano semumangari wenyaya wanga achida kugadzisa nyaya wakatadzirwa pamwe taida tichitotaura nyaya yatopera handitika asi haina kupera nekuda kwekuti haana kuuya asi ari kuti ndiye akatadzirwa. Saka isusu tiri kukumbira nenyaya yekuti isusu tiri kutoda kuti nyaya ipere. Dheti ramuchaisa apa rakatinakira isusu nekuda kuti tinoda kuti ripere asi rinotiipira panyaya yekuti panyaya yezvikwanisiro endi mukaona ndaakuzotsika futi kuzouya zvakuita senge mukweso but isiri mukweso. Iye chekutanga chaazvidza daro nacho ichi ngaachibhadharawo makosi ngaatipe mari dzematransport tiuye pano titaure nyaya even dheti ramataura rachiro hakuna kuzvidza daro kunopfuura. Aiwa utomuona tinoita kuti auye dheti akamunakira inini mberi pamadheti ataura maeria Musa 22 February 8 aiwa imeme atadu kuti mutauri babo kuti handiko makamangarwa babo aiwa atichadu kuti mutauri mate amuchadi tazvizwa tazvinyora pasi kuti amuchadi saka zvemuchada kutaura musikati handise zvipi amuchinanga tipe dheti yo dheti handikwanisi kuti ndikupe izvozvo ndisati ndanoona rosta rekubasa. Tendo wetone rosari kubasa ndizozvo wozondikuchaire kuti handidikisa telefoni dzakuzochinja aiwa telefoni dzangu nadzo ndizozvo tendo waone rosari rekudini rekubasa ndokufonera wotifonera tozoone kusunga chokwadi basi tapedzana asi madhete edu atataura kuti aiwazve watoka hema kuneyo yaone rosari kubasa kwake kuti telefoni kuzomusunga tapedza dheti iwona uri wawene kurusa ndizozvo ndochipondora tete Teachcat MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira ndochipondora tete.